Ini ndinokumbirawo rubatsiro kuti hope dzandinadzo dzingapodzawo sei. Ndiri munhu wekuti kana ndikarara ndinorara ndisingamuki kuita chitunha chaicho. Mumereji yangu yekutanga mukadzi wandainge ndakawana paakaziva dambudziko rangu akabva atoita chikomba. Aitobuda ndakarara ozodzoka kuma 3 am. I discovered this pandaizopepuka neLucky ndowana mumba musina munhu. Akazoreurura kuti aiva nechikomba tikabva tarambana. But hope dzaramba kupera. Kana time dzikangokwana 8 pm ndinototanga kutsumwaira. Ndakambotoitira weti mudhishi rekugezera maoko mushure mekunge ndabatwa nehope. Mudzimai wangu achibika. Saka paakazoti chimukai mudye, ini ndakangomuka ndikabva ndatora dhishi ndikatoita weti ndichifunga kuti zvimwe kudai chemba. Zvinhu izvi zvinondibvisa chimiro kumudzimai wandinaye, ndosaka ndapoterawo kwamuri kuti mundibatsirewo hama dzangu kuti zvingapedzwawo sei izvi. Iyi inotova problem chaiyo hombe inotoda rubatsiro. Ndibatsirewo hama dzangu.